Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV. We are back again with the latest gossip. Nya zirikupisa, zirikutenderera pa social media. Chatunga Mugabe, achinyomba se weekend. Ed Zanupf, yes, anyora kuti iye in Zimbabwe it's hard to thrive in music industry unless if you are good at licking magaro embinga ne madara Ed Zanupf. It's sad to see that talent going down the drain. Tozvotaura naChatunga rudedzera kuti muZimbabwe ezvine zvima artist emuZimbabwe mukatarisa akurilaya pai pamari dzeZanupf nembinga dzemuZimbabwe. Ataura izvimushure mekunge munongozi yambiga se weekend is busy giving vanhu mota. Asi vanhu vari kupa mota vagara vari vanhu vasingatamburi ende maartist ari kupuwa mota idzi na se weekend. Zviri kuita kuti vanhu vataure zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Hanzi nemumwe munhu it's money laundering mudhara, so you will see a lot of this muzaya. It's a well-oiled scheme to clean the money. Tozvotaurwa nemumwe munhu anzi chitsotsi chavari kuita ichi. Mumwe munhu ayo akati imbavha idzi. So guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi nyaya iripo ndeyekuti instead kuti ZANUPF itenge michini inodikana kuzvipatara, iri busy kupa vanhu mari, iri busy kutengera vanhu mota vagara vanogona kuafforda vane mota dzavo, asi kune vanhu vari kutambura hapana chavari kuita. Saka ndozviri kuchema nevanhu kuti ko why muchiita zvakadaro. Apa mukatarisa ZANUPF kuti itengere vanhu vamota, munoziva hazvii mahara, vachazobhadhara zvavo. Muzivai kuti pari kuya maelections vane vachikampenera ZANUPF, because ZANUPF inoti there is nothing for mahala. Saka vanhu vadedzera kuti ngavangwarire vanhu ivava. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel.